sei nokuti anoziva ndo ufumi hwenyu. Kunyarara. Shoko iri riri kuparidzwa ndo ufumi hwenyu. Mirai kutarisa mota nedzimba. Saka hanzi akangokubira chete rakare chitaurwa pano, waparara, wafa. Kunyarara. Saka ndati ramami chiparidza kuti Jesu wakatambura zvikuru pamuchinjikwa, ko ini ndorarama sei? Uchadaro mangu sara yadzimbo cheteka. Indakati vamwe vamwe vakaimba mukaona pagwara Jesu pakazosara pakanyorwa King of Jews, Jesus what chichi zvese zvakanyorwa zvakanaka pamusoro paJesu. Asi pavakazopinda mugwara hanzi angamusisina, iye wanga waita sei? Waenda. Saka ndo zvizhinji zvakaita vanhu kunyorwa kuti asonzo kuenda kuchechi magloria what kunamata Mwari zviripo, asi mukati umu aamo wakabuda kare, wakatoenda hake rangu waguwa rakachena kunze chete. Kunyarara. Chati tisabirwe zvetiri kudzidziswa pano. Inzwa, Adamu, Mwari anoti ngatisikei munhu wakafanana nesu. Achida kusika Adamu, ngatisikei munhu wakafanana nesu. Kwakunosika Adamu, Satani kwakubira Eve. Shoko irori rakataurwa naMwari rekuti ngatisikei munhu akafanana nesu. Satani kwakuuya kuna Eve, kwati ukadya Eve unofanana naye. Eve, dai shoko rokuti takasikwa takafanana naye ranga riri maari, aitongomuudza kuti kuda kuti ndifanane neupi, ini ndakasikwa ndakafanana naye. Asi iye akatoenderera kuti ndoda kufanana naye. Zviri kunzvimera? Yes. Yes. Ukabirwa rine upenyu unofa. Kunyarara. Akabirwa nekuti wakafanana naye. Ukatosazoziya kuti Kristu mandiri, the hope of what? Kristu matiri, tariro yekubwinya, rikadiwa mamuri, munorarama senge vanhu. Kunyarara. Yes. Yaenda kutaura parapa ndekuti hanzi imi mamuchiri vana, imi makazodai. Tinongokuratidza kuti uri mwana kuti kutenda kwako kuchiri kudiki. Kutenda kana usina kutenda ndokunokonzera chiri. Eva dai anga ari nekutenda muna Jesu kuti ndakafanana naye, dai asina kuzobvuma kudya. Jesu inzwa, achibhabhatidzwa achida kutanga ministry yake, inozoti 3:17 zaMathew. Achida kutanga ministry yake, anopinda mumvura, akubhabhatidzwa, izwi rinobva kudenga, uyu ndio mwanakomana wangu wandinodisa. Uyu ndiye mwanakomana wangu. Yerenga nikatunamira Bible pa 3:17 zaMathew. Ndoda kuti uone kuti kana wakabirwa shoko rekunzi rekutenda izvi, wairi chizokonzera kuita chivi chinotozouya. Wabirwa zvawakapuwa nyaya yekutenda, kana ikadiwa pauri unoirarama zvese zvese. 3:17 zaMathew. Right. 17 number. Right. Unotarira izwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu. Uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa, wandinofarira. Rakadzika.
Haiperi. Ijaba mberi pachunzo kuti yakuti. Ino Jesu wakatungamirirwa nomweya murenje. Ndozvandautaura tikati haiperi. Izwa. Yakontinya zvesho. Haina kuti iwe unoti yakapera kuti. Ndataura izwi kuti uyu ndiye mwanakomana wangu anondifadza. Pamberi pacho kwakuti Jesu kwakuchitungamirirwa nemweya mutsvene uya kuchienda kurenje kunoita sei? Kunoidzwa nadhiabhorosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva 40 nousiku kuna 40. Hanzi akatungamirirwa kunoedzwa. Ndichikura ndaibvunzira kuti kandibvunza kuti muedzo waJesu waakasangana nayo wauri wekuita woza pazotaurwa zvechingwa kuti iwo waane nzara chichinja chingwa chiite chichinjwa matomba zvine chingwa. Ndati ndo muedzo waakasangana nawo. Ini ndo zvandaiziva, asi ndakazoti ndaramba ndichiverenga ndakazoona kuti zvakaidzwa Jesu ndo zvakanga zvataurwa kumashure. Shoko rakadzika apa kuti uyu mwanakomana wangu wandinodisa, ndo wandinofarira. Chinzwa akuedzwa. Hanzi kana iwewe uri mwanakomana waMwari, chinja matombo chive chingwa. Shoko radzika richiti uyu ndo mwanakomana, zvokuti naiye akatozvinzwa. Umwe akuuya Satani manje akuti kana uri mwanakomana waMwari. Handitori, nekuti Mwari akatotaura. Ndosaka iye asina kutomupindura, asina kuchinja zvana chingwa. Akatoona kuti ezvinomu ndakangochinja chingwa ichi. Ndadhauta shoko raMwari rakadii, rakadzika rekuti uyu ndiri mwanako. Kana ini ndiri mwanakomana, ndozvaanoda kudesa kuti kana ndachinja chingwa ndaa mwanakomana. Saka ini handichichinji nekuti ndiri mwanakomana wani. Kunyarara. Saka shoko rekutenda kana makanzi ani nani watenda kumwanakomana awane upenyu usingaperi. Zvakanouya manje kuti kutenda kwega here naiwe.